Hi guys, welcome to TFFers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Taiti na Kiki, they have been saved with summons from court. Obviously munhu atiri kufungidzira tese tinomuziva, munhu ava reporter anonzi Mo Boys Munetsi we Great Hope. Recently munongoziva Mega Taiti na Kiki, they have been trending for wrong reasons pavakarovesa Dzinyati family nema copyrights, vakabira dzitandaza mazi ngoma dzavo, saka vanga vachingotrenda for wrong reasons. Asi nyaya kwairi kubva nekwairi kuenda ndeyekuti mufesi uyu anonzi Mo Boys Munetsi anoshandana neDzinyati family, saka akarwadziwawo naye achidedzera kuti sei wamarovesa Dzinyati family nema copyrights. Asi vana Taiti sekutaura kwavo mukanzwisisa nyaya vari kuti mufesi anonzi Mo Boys Munetsi uyu aida kuti vaite mabrand ambassador of Great Hope, of which vana Taiti vakaramba. Saka Dzinyati family ndio yatiwo mabrand ambassador eGreat Hope. Saka nyaya kwairi kubva nekwairi kuenda ndeyekuti vana Taiti vari kudedza kuti uyu ane jealousy. Vana Taiti pavakazoita live, palive yavakaisa vakazoidhilita zvavo, nemamwe angava mavhidhiyo angavaisa today vachitaura kuti ndiye chete anoti reporter, hapana mumwe, because vari kuti mufesi uyu haana kufara nezvenyaya yemanumbers avo akaburitswa nana Taiti. Vana Taiti vakarwadziwa vakashare manamba aMo Boys Munetsi nemanumbers eDzinyati family. Zvinova izvo zvaita kuti mufesi uyu anonzi Mo Boys Munetsi aende kunova reporter. Saka ndonyaya yanga tauya nayo tichikuigirai guys kuti mutiudze kuti munoti kudii nazvo, because nyaya kwazosvika manje hakusina kumira zvakanaka. Asi vazukuru mbuya Nanda vataura zvinhu zvakawanda vakati maita basa, manyemo nemunyama zvinofambirana, vanozviitisa vanhu ava. Asi ivo vana Taiti vanga vachiti zvanzi ngavadhilite live yavakaita pavakaenda kuJoburg. Handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi live yavakataura nezvayo vaiva vachitaura vachiti iye Mo Boys Munetsi ndiye anotivenga, ada kukonzeresa, ane jealous. Handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi vazukuru vambuya Nanda vafara zvisingaite, vakawandisa vachiti mavagona zvisingaite. Handiziviwo nemo kuti munozviona sei. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.